zviri sei guys, right? Tazosangana namai Rumbi muzhira, ndoba tasangana navo saka uya pedo. Nhati vataure vega. Vedu venhau iripo panapa. Hatizi kuti toti takulonja search party here. Oro kune vanoziva, kune mwana musikana uya usisi vaKinias andika first born musikana uya watakatengera mindform tikazodii tikambosapota kana sei tichifara navo zvakanaka naka. According to me hangu pandaiona ndaona sokuti vanhu vanga vakagara zvakanaka tisingazoziva kuti behind the scenes chii chiitika. Asi pari zvino musikana uyu haasi kuno kubva ndanzwa nababa Rumbi kubva temu yapera iyo muna August. Zvisinei ndo pandindoabvunza kuti saka makambozotana nemusikana uyu here kozi mwana mudoko asati andomunyira form 4 uye chakaita kuti ainde gona kuti baba Rumbi angati imi ndimi mungakwanisa kunyatsa kutsanangura kuti ndimi makazoudzwa mumashoko pamwana ogwadza azoti mutore mabheke enyu mubve kumusha kwenyu kuno mupoenda kumusha kwamurume muinde kumusha kwenyu nomamagwadziwa anokwanisa vanhu tokukwazisai mese nemufaro tichiti zvenyu makadini izvozvo tiri nani. Ndazosangana nasisi muzhira umu ndamboenda hangu kunotsvaga chibage asi kuti chibage ndadini ndachishayiwa. Nyaya iripo ndeyekuti musikana vakanga vari kuHarare vakafona ani hazvanzi yake asi iri yababa vake vasiri vamai vavo. Vanhu vana baba mumwe chete asi madzimai akasiyana. Mana mai vakasiyana. Ndobva vati kune imba yakanga yapuhwa Kenias iriko kuHarare nyani nesocial welfare. Social welfare ndi padzimba. Handizivi kuti imba yacho yakafamba sei nokuti ina handitoizivi neimba yacho. Vanhu vesocial welfare ndimunoziva. Social welfare dzopadzimba ini kwandinombozifamba ndozva kuti social welfare pambudzi nezvimwewo zvainobatsira nazvo asi dzimba hasandazviwa. Zvikanzi vakapuhwa imba nesocial welfare kupi kunyatsime yekuti vagare nemwana asati auya Kenias. Aifanira kugara nani? Achigara namai vake nababa vake. Saka hanzi imba iyi haina munhu, haisina uchashandisa. Saka vari kuti takanzi Rozi ndiye mukuru ngaauye agadzirise mapepa eimba tione kuti imba yoitwa sei. Sezvo vanhu vacho vese vakangofa ikangosara pasina kana wakaona kuti imba yakamira sei kana kuti zvakadini. Vachibva vati totumira mari vachiti paholiday unodzoka. Ndobva vatumira mari yavo yebhazi. Mwana achibva adini tamukwidza bhazi achibva aenda vakatotaura kuti mwana wadini wasvika asi wakaenda nemapepa evana vese haana bepa raakasiya. Ndobva vasvika hameno zvavakaita chero neimba yacho kuti tinzwe kuti mapepa akafamba here kana kuti akadini havana. Taingofona ivo havachadairi foni. Pamusoro pazvo vati garei tichibva tazofona tikati ko nhaini chikoro chaakuvhurwa mwana ngaauye aendepi kuchikoro. Zvikanzi mwana wati ndoda kuenda kubasa. Koimba zve tikati kozveimba zvikanzi takatopedza nazvo. Saka imba yacho ni kana yakabuda handinegura kuti yakatovakwazve vakadi kuchitora Kinias neuyu Kennedy vachindogara mumba umu. Handizivi vari kuramba nokutouya kwacho havasi kutouya kana kuchafona havachafoni. Kubva ipapo pavakangotaura nyaya dzavo dzokuti Rozi wati handichadi ndoda kuenda kubasa. Isu tikadavira tikati aiwazve Rozi haafanirwi kuti agare ikoko. Rozi ngaauye apedze chikoro kana apedza form 4 yake wozotsvaga hake zvezvebasa kana akuda zvebasa. Zvikanzi ndozvaataura asi mwana uri kuti kwanzi haana kugara zvakanaka. Ndiani ari kudaro? Ndivo vakanga mukoma uyu mwana wekwamai guru ndiye wataura mashoko aya. Ndiye akutaura mashoko achiudzaini. Zvikanzi imi hamukwanisi kuchengeta vana. Rozi uri kuti handichaendi kuchikoro handichapuhwi chikafu. Ini ndikadavira ndikati ko makamutarisa makamuona kuti munhu usingapuhwi chikafu here munhu usingaendi kuchikoro here. Zvikanzi takangozvionawo zvakanaka asi iye ndozvaari kutaura. Tikati tipei titaure naye tinzwe nyaya yake. Zvikanzi haakwanisi kutaura nemi nokuti ari kungochema. Tikati aiwazve kana imi mati iye ati kwanzi handiendi kuchikoro ndiri kuchengeteswa mwana ko imi madi kuuya matanga maunzwavo mechionawo nekuchikoro kwaaidzidza monzwa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro
mwana haasi kurya chikafu moonawo zvikanzi izvozvo hatitozviiti nokuti hazvikwanisi kuti tiuyeko. Uyu munhu wakamutora murume kana mukadzi? Murume. Une mukadzi? Une mukadzi. Vane vana vangani? Nevana 3. Havasi kutsvaka, vanga vasina kumutora kuti vagoshanda mupa here? Ivo hatingazivi kuti vakamutora nenzira ipi. Ko imi maimboti paya tichifamba kumasvingo muchiupdatana, pane munhu waifanyanya kufanirwa nemurume wenyu zisingaiti vachitaura kuti ava pakati kwakati, anoratidza kuti munhu wavo mupurisa. Mupurisa. Madii kutaura nemupurisa here? Mupurisa wacho haasi kudayira foni. Ko nekuda kwai asingadayiri foni? Handizivi. Vari vese vakagarisana vakati uyu apa uyu apa. Amba panext nepanext. Nemukomana iye. Kuzama kufona kumupurisa wacho haachadayiri foni. Nokuti mupurisa ndiye agona kubatsirai kuti muzive kuti mwana aripi. Haadayiri. Saka izvana kukuudzai kuti mwana akagara zvakanaka kuti havana kana kutofona, havasi kutofona. Chero mukafona havadayiri foni. Saka muri saka pariri right now hamuzivi kuti mwana akuenda kuchikoro. Hamuzivi kuti izvozvo mwana wakarooredzwa here kuti hana. Hatina zvatoziva. Hamusi kuziva kuti mwana amusikana webasa here kuti hasi. Hapana chatoziva nokuti havasi kutodayira foni. Ko uyu hanzi wanoenda fomu 1 saka uchaenda sei asina mabhedhi? Ndo zviri kutotinetsa kuti tiri kutoshayiwa kuti toita sei kuti uyu aende kufomu 1 wakanyora grade 7. Makatsvaga chinzvimbo hatisati. Wakabuda mainzi makani? 23. Wakamira 1. Upasa wakapasa. Wakamira hauna kana 6 une 5 ndo yainayo nema4 nema3 ne1 nema1. Was it 23 out of 52 kai? Yakaita. Wakamira. Kupasa wakapasa. Saka iye uri kuti kudiwo mukomana wenyaya. Mukomana uri kutoti saka ndinoenda sei kuchikoro kana zvinhu zvakadai. Uri kutotamunetseka wochero pakunyora pakaita grade 7 ka. Ndakatoona kuti uri kutoshushikana mupfungwa dzake. Kuti saka kana zvinhu zvakamira zvakadai zvinoitwa sei. Mubvunzo wangu ndewekuti manje paakaenda zvine mabheti avava, ko imi madi kukwira bhazi, makwira bhazi mochinda naKennedy kwavari zvava ndova kuda vana futi mochindosvitsa nokuti izvi zvamungazi kuti mwana wakagara uripi. Hatitozivi enda Kennedy akakona kuenda fomu 1 zvatovharana. Modi ndozviri kutotinetsawo kuti toshaya kuti toita sei. Zvaida kuti mukwire bhazi muindeko kwarari kwanyamopasa panogara. Maikwira bhazi naKennedy moinda. Kana vati hatidi kupai mabheti mosiya Kennedy koko. Nokuti imimi mogara naye sei asina birth certificate. Chitupa chatora sei chakaenda nasisi. Ndizvozvo plus iye akatotora futi chitupa. Musikana. Ndini pfungwa dzangu handizivi idzi kundiudza kuti kuda vangu vachida musikana webasa iyi. Ipapo ndo petisingazivi kuti why vakangotora musikana wepaholiday vasina kutora na uyu na Kenias na Kennedy vakadi kuti vese ngavauye. Takatozvitaura ipapo pavaitaura nyaya dzavo. Tikati uye mutore vari kuno kana mada zvokuti muchengete chii. Besides imba ndiri kunzi ndeya Kenias uyu asingafambi. Ari kufanira kuona nekwane social welfare handi ndiye Kenias. Saka uyu unogozoseka sei pasina uyu wacho muridzi wemba. Ndo zvakatotinetsa vesu. Kuti ko imi munozvifambisa sei zvikanzi mapepa acharongodiwa iye Rozi ndiye unofanira kuisa signature nokuti kufa pakaita vabereki vake ndiye anga ari mukuru aiona. Magura zvakadero imi maekera vanhu kana mune mari dzemabhazi hazvinetsi. Vedu veipewo kana $20-30 mai ava nemurume wavo vari vaviri inogona kuti vamanyika kusvika kwarara vanhu vakuru vangona kuita 15 monzi 15 yenyu kuinda ne15 yemurume 30 15 nemuri $60 mondosvika naKennedy na uyu izvo na Kenias izvo ande muridzi wembe. Saka kana yakandosainiwa vakaramba nemwana kubva August vanoda kuti mudii mondosvika kumba kwavo ima mutaura zvakawanda mondosvika mbovapinda mugedhi kana vakada kudzikirai imi munongosiya modzoka moti vanhu varidzi vemba tauya navo. Handiti vari kuda munhu havasi kutogara paimba yacho. Varikugaripi? Ivo vari kugara kuWaterfalls. Imba iri kunzi iri kunyatsimi. Waterfalls mokuziva pavanogara vaka nokuti chero kuzama kuti ufoni havadairi foni dzacho vakada kutokata. Saka kuti titaure navo tiite communication navo. Aiwa guys zvinganetsa sezvo vakatora mumwe chiregai vatora vese nokuti imimi vakatorere musikana nemabheti vakamatorere vombochengetawo zvo. Handi ndiye ari kuziva zvaari kuita. Ndo vanozivazvo. Imi muri kufungei? Izvozvo ndaikatombozvifungawo nokuti ndakatoona kuti
iri ratova dambudziko ravakutondipa futi ini. Vakutoshungurudza ini. Kwete kuti vakushungurudza vana. Ini ndinda kutoshungurudzwa. Nokuti machengetero andakavaitaka. Ndatisina kuti ndazwa kuti hanzi angachanzi iye ngochengetera mwana. Vedu musata zvokuseka nokuti zvakafanana sichikura. Dzimwe nguva mai vaichinja. Ini vashandi dzangu dzisakuna vasina kubvisa svina ini. Ndaibvisa asi haisi abuse. Kuti hanzi wabvisa chasani chako svina. Ndaibvisa vakomana vese munoona ndichipukuta. Ndaironzi nabvisa wogezesa futi. Ndasvika chimwana chawe chiri grade inonzi animwe chisikana che grade 5 chachigezesa wani. Unotogona. Pari paya chero ndisipo unotoziva kuti mwana unogeza. Unoda kudini? Unotoziva. Asi kuti iye ndaada kutomudzidzisawo. Ndichitoti asi wangu mangwana wendizvo. Mwe musi ndinorwara. Ndotadza kuti ndigadzire mwana. Iye anenge aripo. Unongoti ameno ndezvamai. Saka ndaitoitawo kuti vese vadzidze nokuti musikana chidoko chiye chakutonyatsa kutogona. Iye wacho anga asati anyatsa kutogona. Ndaitoita zvokutovaudzira kuti mudai kana ndisipo munodai mwana. Ndozvaginius uyu achigezesewa akachinjiwa hembe nekuswa pamba vangani mapamba makachengeta vakachengeta wona manje saka nikikini ndakatona achipfekedzwa mapamba nezvihembe nemusikana ari kupuraimary saka ndizozihwisisi manje chiro chinesa chokuti chakafukidza dzimamatenga hauzivi saka handizivi kuti dai zvaibvira kuda maimboinda nevamwe vacho vaviri mukoma uyu unoda kuchengeta vana umbovachengeta vese. Nokuti apa izvi zvakatonetsawo kuti nyangwe dei waiabhiswa munhu unotauraka kuti inini ndondo zvamakaendera kumusha kwenyu. Ndakambainda ndakarwadziwa pakuti inini ndichitoitawo ndiri kuita zvakanaka. Umwe munhu wongouyawo usina kana kumbobata vana ivavo, usina kana kumboshanda nezvevana ivavo, wakutoya uchiti muri kuabhisa vana. Zvakandirwadza izvozvo. Ndoshoko rakandirwadza iroro. Iwe hauna kana chaukamboitira mwana iyeye kana chinhu chimwe. Kana kungofona hako kungovhunza kuti wakadini hakuna. Asi vakazomukwanisa kufona vachibvunza izvozvo. Vachidai kuzvaRozi izvozvo chete. Rozi Rozi musikana womukuru Rozi. Zvazvishamisi kuti Rozi azotoenda kuchikoro izvozvo. Hazvishamisi kuti akwati kuita izvozvo. Kuti Rozi watova musikana wabasa wabhudha ndio zvakatoitika. Ende mari yebhasa yacho waiwanepi haabhadharwi pamwe izvozvo kuti akwati kutoita. Unobhadharwa sei? Vanongoti yazvanzi yedu. Imi munofanira kungowafuma moinda nevekera nevamwe vacho. Vambondogara navo. Handii vari kuda kungwara here. Mumbondogara navo ikokoko mumboona kuti zvofamba sei. Mwoyo wenyu uri kudei? Mwoyo wenyu uri kuti kudii? Inini mwoyo wangu wakanga wangoti ngavauye vatore vana vese. Nokuti kana vakaramba ndinavo ivo vachiti ndiri kuabhisa vana zvinosvikepi ndichingoabhisa kusvika rini. Mwoyo wangu waingofunga kuti dei vanga vangouya vaingotora vana vababa avo vondozvichengetera nokuti vakaona kuti ini handidini handigoni. Vanomugona here Guinness? Amenavo nokuti ndakatoona kuti ini zvandiri kuita hazvina basa izvi, hazvina maturo izvi. Saka vakati kudii pamakati uya mutori vana vese? Zvakanzi tichazouya. Zvarini tatova December kau? Aishi vakatoti tichauya. Mukadzi wacho iyeye ndiye akatozotoisa meseji achiti ndichazouya kupera kwemwedzi waAugust. Rozi atova musikana webasa kuti achokwadi. Mwari vandiregerera bhandi ndozvandiri kufila kuti vakangomutora vachida kuti aite musikana webasa. Mabheti vakamatorerei vana? Imi makamupirei Rozi mabheti? Ivo vakati hanzi ngaauye navo. Ivo vaitotaura tichiti unodzoka here zvikanzi unouya. Pasina 2 weeks unenge watodzoka. Havasi kutora kana dzimari here dzevana vacho nemabheti iwayo? Kuda vari kutotora handisi kutoziveni. Kuda ndozvavakatotorera. Muri kuitiswa imi madha. Pari kuitiswa munhu ngavachengete ivo vana because anda nezvei murume akatora vana uyu? Ndigadhi. Saka kana ari gadhi akatorere mabheti. Ende pamutemo imimi mutemo muZimbabwe chaiyo magai because maifanira kunge patora nepolisi report kapa. Takutoisa polisi because at the end of the day custody yevana iri mumaoko ani right now.
ndinoba takufanira kutoti tipinde ipapo nokuti izvo zvatizivi. Pane imwe nyaya ndikambohwa imwe musikana wakazenga uroodzwa saka moziva sei kuti hana undoroodzwa rosuyu? Hapana zvatoziva. Kuda akandoroodzwa kune murume ane 77 years kana 80 years. Ina izvozvo hatichazivi kuti vakazvironga sei kana kuti vakazvifunga sei, hatitombozivi. Iyo zvino kuti Kennedy wacho igrade 7 havatombozivi. Chero ipapo Rozi wacho kuti vaitomboziva kuti ifomani. Rozi wakangoitawo zvakongoti mwana hake haungazoziviwo. Kuda asvika mutauni akaona magetsi akati zvangu zvaita handichazodzokeri. Sogona kuti hatichazivi. Ipapo handichazivi kuti ichokwadi here zvavaitaura kana kuti inhema nokuti vanopinda chichi. Uya wakangwara kuti wakada kumbunyikidzwa kuda unomanya hatizivi. Kuda hake wanga oda izvo zveroora. Kana kuti wanga oda zvekutauni semwana wakakurira mutauni. Zvimwe zvinogona kudaro. Anyway guys, titiudzayo kuti imimi zvamofunga kuti vodii mayekerawa sezvo vari kunzi uyu wakaenda kanzi wakandonzi nehama dzacho mukoma wake cousin inenge iri half brother wakati hanziwo unoambunyikidza. Voita sei mayava? Muvapawo mari yebhazi here vondosubmita vamwe vana vaviri ava vakati vodii achandosacho kuti kunozochengetewa nani vaenda ikoko. Amen hawo. Zvinhu zvamumaoko avo. Amene saka guys ndizvo zvese regai timanye takuinda bye bye.